Makadii vana veZimbabwe kumativi mana enyika nevari diaspora, makadii ikoko kwamuri ikoko? Isusu tiri kushamiswa nemaMPs vanosapota, vari kusapota 2030 agenda yaED Mnangagwa. Zvinhu zvinoshamisa, hazvisiri izvo zvatikavavhotera kuti vaende kunoita kuparamende izvozvo. Kutobhitireya zvido zvevanhu. Takavasapota, takavasapota, tikavavhotera kuti vaende kunoprotecta constitution kuparamende, but apa tiri kutoshamiswa vari kutosapota 2030 agenda yaED Mnangagwa, zvichireva kuti vari kutengwa. Ende takazviona zvakaitika munozuro, vachipirwa mastands, vachipirwa mari. Saka ndiri ngokurudzira vana veZimbabwe kuti vanhu vakaita sevakadai vava, vanhu semaMP iwayaya, manext elections anotevera havasi vanhu vekuvhotera futi. Musafe makasarudza vanhu vakadai, vana veZimbabwe. Hatina kwatinoenda nevanhu vakadai. Vatorayiridza pachena kuti vanoda kuguta kuti matumbu twavo itoto. Havana kana basa nezvido zvevanhu, havana basa nekutambura kuri kuita vana veZimbabwe. Ndaitokurudzirawo futi nevari muZANU PF, kumanext elections musavasapote futi vanhu vari kusapota 2030 agenda, nokuti kuZANU PF ndiri kuzviziva kuti muri kutorwadziwawo nazvo. Kune vakawanda, three quarters dziri kutoramba, kuti dziri kutoramba 2030 agenda yaED Mnangagwa. So ndorangokurudziraiwo kwamuri ikoko kubato renyu reZANU PF kuti kumanext elections anotevera musafe makasapota vanhu vakadaro, musavhotere futi vanhu vakadaro, because vanokanganisa nyika, vanokanganisa kurarama kwenyu mune ramangwana. Havana kana basa nezvido zvenyu, havana basa kana nokuti muri kutambura munyika. Vanoda basa nekuguta kwematumbu avo, ende zvabuda pachena, vachipirwa mastands, vachipirwa dzimari. So zvinhu zvinongotirwadza sevana veZimbabwe. So ndaingokukurudzirai vana veZimbabwe kumativi mana enyika kuti ngatiya yekuti tichibatana, tichiona nezwi rimwe chete, nemuono mumwe chete, kuti nyika yedu inake, nyika yedu ienderere mberi. Yakuda munhu ane muono, munhu akazodzwa. Ndofunga vana veZimbabwe mazviona, tadzidza zvakawanda kubva gore rakapera kusvika pari nhasi. Tadzidza zvakawanda kuti kune vanoda kuguta kwematumbu avo, vasina basa neupenyu hwevanhu. Vana veZimbabwe, ngatichangamukei. Ndatenda.